kumanhize vakomana kuri kupisa. Pane mapictures nemavideos anotendera pasocial media. Vanhu zvanoona kuti kumanhize panguva inoi ingori wabata iwo wasara. Vakomana munyika yeZimbabwe vanhu mari vari kuida, vanhu vari kushayiwa mabasa, vari kushada kutangira papi. Sandapinda mashoko anobuda chiexposed kune kuzwa pana vanhu subscribe like turn on the bell icon. Nyika yese inozwa kuti kumanhize aiwa panguva ino kwakadhuka goridhe zviri kuzikanwa nemunhu wese munyika yeZimbabwe. Zviri kuonekwa kunzi vanhu kuchirumanzwi nevanhu kubvuma panguva inoi vakutombomhanya vachitomboenda vachitombonoona kuti vobata zvipi. Pana patipi napahendo yekozwa anyora chiti gold rush pamanhize mvuma. Anonyora chiti this is what is happening here. Achiposta mavideos amuri kuona muchiona kuti panguva yekutoti atori manheru people they have light the lights. Amuri kuona malights ayo, vanhu vakabata mapiki nemafoshoro nemapadza vari kudhiga the ground vachizama pavanogona napo kuti vamaine maminerals. This picture inozoratidza kuti kunyange nemunhu akanga asiri forced kana kuti asiri into mining akutongofoswa kuti atongomaina maminerals just for the sake of surviving. This picture or this video is the state of the country kuti people they are seeking raramo chaiyo. Zvatiri kuona kuti they are struggling and striving kuti vaone kuti vangararamisa mhuri sei. Zvatiri kuona zviri kuprove from this video munyatso kuona kuti vadiki nevakuru vari kuuya vachitimba the ground vachizama kuti vangamawana maminerals here akadhuka. Atidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Vhina comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.